Ndio makatangira chishano. Kunana Joan vakaona tsika. Saka uyo anouya achitaura kuti chivanhu hakuna, ari kunyepa. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe kwese matimana kwamuri. Panapa ndini Shadrack Nyamondoro ndiri sabhuku pano panzvimbo pandimire pano paNyahanga village. Tiri vakwambari clan. Kuya kwatakaita muno Mazowe ndo musha wechivanhu watiri kuchengetedza uno. Pane zvakawanda zvinoera zvinosanganisira makuva echinyakare varungu vasati vauya neakakonzereswa nevarungu pavakaita hondo yaNarodzi vachirwana nasekuru Kaguvi yei ya 1896-97. Saka ndo zvimwe zvierwa zvatiri kugara tichitarisisa tichichengetedza kusanganisira nenzizi dziri muno. Zvikuru yeNyahanga karukova kanenzi Nyahanga kanoera kane tsatsa yaita kuti nhasi tishedze mambo makope pamusoro pevanhu vakanyangadza panzvimbo ine tsatsa, panzvimbo inoera. Paiva nemiti kana kuti pane miti pari zvino, asi miti iyoyo tawana yarakashwa mazuva matatu aya, yatemwa nevanhu vari kuchaya zvidhina zvevarungu kuNew Parliament vePrawero. Saka idambudziko ratasangana naro kuti tichapedzisira tisisina mvura yekunwa kana yekushandisa. Ndo pari kutangira mvura yedu ichierera nekakova yatiri kushandisa muarea muno muvillage medu muno. Saka ndo dambudziko raita kuti tishedze mambo vauye vazvionere mhosva dzimwe dziri kuparwa nemhuri yavo, masango avo achiparadzwa. Saka ndatenda zvikuru chaizvo kuti kuuya kwavaita vachasiya vatipawo murawo neguidance yekuti chivanhu chedu nenhaka zvichengetedzwe. Kopano pamazonanaira kuuya kuzoparadza miti iyi, ndiani A1 kana kuti A2 ane muti wakasima pamiti iri muno iyi? Ndimakamirira Emma ameno kuti kwane murawo wekuti miti iparadzwe. Paparwa moso mukatarisa hunde yemuti uyu munofunga ingave yatora makore mangani kuti isvike pakuva zera iyi? Saka imimi muri kurinda pamakanzi makamirira bandiko reMaitri. Tinosungirwa kuti tichengetedze masango nhaka, including you people. Iye zvino munyika manga muri kunzi mvura isi kunaya. Vanga vari kuya vachiti madzimambo uya mwende munoomberera munoita zvamunoita kuti mvura inaye. Pane zvakaitwa tanga tiri mumasango. Tinoziva makodzi yedu nevakafa naMwari. Saka tichienda tichiombera tichidairwa, asi scientifically ndinofunga mese munozviziva kuti tine ukama hwedu nemiti. Chicha tinoshandisa isu vanhu chinoshandiswawo nemiti, chatinowana kumiti. Kufema ka oxygen ka. Zvino mukatema miti nokupa kufema, imi muchida kuenda kunoita mabasa, munoyaita here musina oxygen? Andi munenge mafa. Saka
tiri kuzuraya tega isisu dzinza revatema. Avo masitera kunzi ana Purauraro kwavakabva vamwe vakakanganisa matunhu yavo, hakuna zviriko. Muno tiri kuchengetedza nhaka yedu yechivanhu. Vachiti kuZimbabwe kwakanaka kune mvura, kwazikana kuZimbabwe kune miti yakati iri kuwanikwa. It's because isi madzimambo tine responsibility nemidzimu yedu kuti tichengetedze nhaka idzi. Zvino kana pane vanenge vakuuya vakuti takapiwa, mune dzimwe nzvimbo izvozvo hamusi kugarika. Unorima chiwe wefama woke wapiwa land mumunda nelenzi, mvura pasina, unokowe. Saka ngati respect murawo wekurarama unotiti tigone kurarama. Saka ndinokutendai veMaitri, ndinokutendai Sabhuku, ndinokutendai mese zvenyu vana amai vachengetedze. Iwe neni ngatibatane tichengetedze masango. Kahova kari apa aka kanonzi Nyahanga kakovako kanoyera, kanoyera. Saka inini ndauya mukutaura kuti izvo handisi kuda kuti ndizvione zvichienda mberi. Kune vakapara mhosvai vacharangwa, vachatongwa kudare, vari kupiwa masamoni izvozvi. Asi vari kuzviita, vamwe vari kuya vari kuti tine vari kutitsigira majayanti. Saka majayanti iwayayo ayafema oxygen. Saka pane mibvunzo munofanira kunge muchiziva ndechekuti mutungamiriri wedu wenyika ari kuziva kuti munyika muno mune chivanhu. Munhu mutema hasi murungu. Hapana munhu anoenda achinyepa nerweseri. Ndakabva nako ndikabvunza ndichitaura maererano nenzvimbo dzechivanhu. Mukuru wenyika ino akati, Mambo Makopi, enda imimi madzimambo ndimi vachengetedzi venhaka yeZimbabwe. Nzvimbo dzenyu dzinoyera ndimi vachengetedzi vadzo, noti ndimi munoziva kuyera kwazvo. Vakauya kuzosvika, nyika takapfumbatiswa. Mondoro dzangu dzinonditaurira kuti apa pakamira pakadai, apa pakamira pakadai. Pano zvinhu zvinoganhurwa. Ivo vanonamata kuzvitendero vanoti Jesu akamisa dutu rakanga riri kuuya. Nanhasi uno kudzinza revatema nehanda wepakutanga akayambuka Zambezi. Vakayambuka Zambezi arova netsvimbo sezvakangoita Moses mhiri yegungwa. Saka naizvozvo hapana munhu anouya achizotaura kuti chivanhu hakuna. Nokuti ivo varungu kwavo vanochikoshesa. Varungu kwavo vanopira midzimu yavo. Imimi ndimi moya motaurirwa kunzi rasai chivanhu chenyu.
rasai hunhu wenyu. Chii chakadiwa naJohani kumasowe? Vakachivatsika kana iko kumweya mutsvene, vakachivatsika dzemaZimbabwenzi. Ndo makatangira chishanu kunana Johani, vakaona tsika. Saka uyo anouya achitaura kuti chivanhu hakuna, ari kunyepa. Mutungamiri wenyika ino anochiziva chivanhu, endi haatendedze kuti chiparadzwe, nokuti akataura achiti, madzimambo, chengetedzai nzvimbo dzenyu dzinoyera, nokuti ndidzo nhaka dzedu. Nhasi uno hunde dzemiti dzikatemwa, kureva kuti tadestroya evidence yeexistence yedu panyika, nokuti hapana anozvi achititaurira kuti wakanga uri apa pasisina chekunongedzera kuti umboo ndeuhu. Hova nemakomo, micherechedzo yakaiswa naMwari. Saka imi mukauya neuchenjeri wenyu, motanga kutaurirwa nevari kuya vachiparadza, vachikuti paradzai nhaka dzenyu, moti ndizvo. Kana dziri huni dzamuri kutora kwenda unotengesa, ukabvisa mari yacho waenda unotengesa ikoko, ndiyo yacho inokuperekedza kuguva wako futi. Wadhakwa, wakusechwa nematsotsi, noti waenda kunotora zvinoyera. Saka tinofanira kuziva ukosho hwechimwe nechimwe. Ngatirege kunyepera president, ngatirege kunyepera politics. Matsotsi mupolitics ndio vanenge vakuda kuti vauye vawane kujingirisa, kupoyerera kumurawo. Murawo wese munhu anofanira kutevera murawo. Saka hapana munhu anouya achichidzira munhu kuti aiwa inini ukaenda ukatema apa ndinoenda kunokutaurira kuna Anyamondoro nokuti ndiye mukuru wezvakati. Kwete. Ngatichengetedze nhaka vazukuru vedu. Vachawanei kana miti mime mapedza? Vachawanei? Ibasa redu vabereki kuti tichengetedze nhaka yedu. Ndiyo nhaka iyi, ivhu. Saka anoonekwa ari kutema miti, imhosva, anotongwa, ogoripa, ogorwadziwa pakunotsvaga mari yekuripa. Kana wewe wakatadza kutenga mombe, ini ndoziva ndozvokuti unoripa mombe 2, andini ndichatsumba kunozvisungirira. Saka zero remhosva yemiti yakakura kudai yamunenge matema, aiwa uku hakusvike uku, kunopisa kana manguda kuparadza miti. Saka mumwe nomumwe agere kuno, imimi vacho vakapiwa minda nehurumende, muri mabeneficiaries. Kana ukafarisa iwe kuti zvese uenda unotanga kungochera pese pese, unosungwa. Kwawakapuwa pamba pako ipapo pamunda pako iwewe, shato yangu ikauya ipapo, unonotora verenzi kuti vaya vaibise. Vanoziva kuno musoro wayo. Pacho paukuvaka imba yako iwewe, ukasangana nemvura iri kubva pasi, ndiani anoya kuzoimisa mvura iyoyo? Ndinotuma vaomberi vanoenda kunoita zvandakataura nemadzitateguru yangu kuti vaite, kumisa dutu. Saka zivai kuti chimwe nechimwe chine muchengetedzi wacho. Musaende kunonyepera president. Kana vemanu vanonamata kuti vanyepe kuti hakuna culture,
matsotsi nokuti ku Britain culture iriko, ku Jerusalem culture iriko. Makuva yana Jesu vakayachengeterei. Amusi kwenda unobhadhara mari uko muchinokwira kuti kunoshanda upenyu hwenyu muchiti ndoda kunoona paguva raJesu. Kunosvika paguva raJesu pausingaende kunosvika unenge wakamira uko vachikunongedzera kuti apo ndo paguva raJesu. Iwewe kuno paguva ratateguru wako ndiro woya wonzi iwewe ndanorima mapenzi zvituta zvevanhu. Akakupai upenyu ndi Mwari. Mumachechi imomo vacho vapinda denga ere vari pano panyika. Hakuna mhondi kumachechi ikoko. Anditi ndio miti yacho vanira kuzochera midzi yayo yokuti varoyane. Saka musakanganise nhaka yangu. Inhaka yekuchengeta imi vanhu nenyoka dzangu nemishonga yangu. Musauye nekufarisa. Amusi matangwe kurarama panyika. Miri yegungwa Sodom neGomora vakakanganisa tsika dzavo vakapfuura vakaparara. Imimi moteverawo kuti munoparadza nhaka dzenyu. Hunhu netsika ndio pazvinotangisira kuonekwa ipapa. Apa takutanga kuchengetedza our culture. Vana vedu vokura netsika, then tenge takudzoka mugwara. Vezvinamato vane hondo yekudzora vanhu utsvene. Zvinamato hazvina kushata. Asi vanhu vari mumapinda chechi haina kushata. Akaipa ndiwe uri kuverenga Bible racho kana usingarinzwisisi. Ini ndiri kutaura ndakamirira kuchivanhu. Ndaramba kuti Nyahanga, zita rekuti Nyahanga ndiani anganditaurire kuti akaripa zita iroro ndiani. Akaridudza zita zvakanga zvabva kupi kuti rinzi Nyahanga kana kuti Mugute kana kuti zvinzi Zambezi. Vanhu vakamborarama vane mazita iwayo. Saka isusu tiri vana, tiri zvizukuru zvezvizukuru. Saka ngatisanganei tichengetedze nhaka iyi. Avo vari kunzi Mai Gombe mukaradhi murungu. Akabva kupi? Yakwake hatinyazoziva asi Muyera Tembo. Muyera Tembo? Aiwa, Vaera Tembo vazukuru veshumba. Anditarisire kuti kuna Vaera Tembo vanodaro ini. Ndoza anongotitaurira. Makaradhi vakakurira kusvika vasina tsika. Tichaenda tonotora mepu zvokuti ndoziva pane area yake yanotendedzwa kuparadza. Mepu yacho sabhuku unozonditondedza. Ndoda kuona mepu yemunhu uyu. Kuno uko hakusvikwe. Nyahanga siyanai nayo. Kana makapiwa minda yenyu 6 hectares, 12 hectares, gumira ikoko. Ukaenda kunotsika mustate land. Inzvimbo inochengetedzwa napresident neni. Newe sabhuku. Nokuti president avabva kuya kuzosengeta kuona kuti Nyahanga ari sei. Kana inini kuti ndibve kwandinobva uko ndiyo ndoona kuti Nyahanga ari sei. Pamusara pekuti wazviona kuti Nyahanga ari kukanganisika, saka wandisevedza, saka ndauyawo kuzoona. Kana zvaramba zvakadaro ndotaurirawo president kuti kune vana vari mudunhu, vari munyika, vari kuita misikanzwa iyi. Asi vakanditaura kuti vatonge, saka ndinovatonga.
kamoti culture hakuna. Chiwani ndo chiriko. 6 nyao iriko kumvuru. Kwa Fex. Wese anogara kumvura anozviziva. Chivanhu chiriko. Pana baba iri tsime kubatsiridzawo nguva inenge kwa noti wind grade asi kushanda. Tsime rakacherwa nomhuri wachitero tsatsa iri mukati mamupindike. Tsanga. Nokuti dzimwe nguva mombe dzinombobva dzichitanga dzavhurutswa nechimwe chinhu amupindike achitombodzi. Kuti akaita zvikunzwa nemakuwaka kuti panga pane uyeni wauya wakanangana nayeka ndifunga atombotora kuzviposhesa amene kacho chikumbiro kuti haikwanisa here amba kakazai kana zvese zvaitwa ngadashezwa pane tengi regreen up padhuze ange auya atozivisa kuti kune vemaitree ava ndivechakati ava ndimambo vauya vakanangana neapa mukapaka motikari yenyu padzimba tikaenda natateguru saka kazodainetsana nayo uya mazuva amunhu kana atopenga ka idrama ragadzira tanga tine chikumbiro chokuti aone azive nokuti akasaraita zvikuudzwa zvemakuhwa tinoramba tiine dambudziko ende mutomba samoni asingauyi ameno ndo chichemo changu gara nokugara kwataita muno munzvimbo inotambira mheni izvo tingati ndo pamushapadzo kana kuti pamudimuro pachivanhu kazhinji nzvimbo inowanzopfuura kana kuitika chinhu unenzi mudimuro. Saka ipapapa vanonyatsoziva kugara kwatikaita takatozosvika pakuti tsurwa ratatokuti kuti siyanai tambirai parefu nemiti iri tambirai uku musapinde kumiti uku nokuti unogona kuita kagadheni kako wakavarairwa uri kuti aiwa mvura inenge yakumisa rukore unogona kungoerekana wavhungwa nemheni pano pari active chaizvo nenyaya yemheni apa ipapa miti inegara yakarohwa gore negore apa ende kazhinji inotera futi rukova rwacho ndirworwo miti mizunga mizhinji kupasuku iri kugara yakarohwa nemheni saka asi ipapapa namba wandikatosvika pakutotaurwa kunzi musatambire zvakanyanya kana ari magadheni itirai uku. Saka zvimwe zvakaira zvinoitika ndezvekuti tsatsaka dzinotamba so dzinotamba zvokuti kana wakatsika so unonzwa pachivibrata pachizunguzika so kureva kuti mugwara racho rese irori richidzika rakadai so ndo zvarinoita. Saka mheni mondo madzinotambira ani mwaviona manje. Saka zvakafanana nemumaware mumaware hamugari wokuvakwa misha nemutsatsa imomo zvakangofanana. Saka hamune matambudziko akawanda nekuti mune zvirimo mukati imomo. Saka ngatichengetei zviwanikwa zvedu. Ndofunga ndazviona zvandavinga. Aiwa tinotenda Changavire.